It's Platimaskiri right now today we're run. I'm my baby. I can say, oh, my baby, my baby. I get Sikana. Ndofunga kuti vatori nani vakapinda online chete munobva ndatofara mabebi angu akapinda online hakuna kana one unotobva ndatotanga kutosuwa oshaya kuti chii chiri kumboitika vanenge vachitaura tunyaya twavo tisingazwisisike aitokuudza nezvematambudziko ekumba kwake kunge inini ndini Jesus. Hamuziwe here kuti matambudziko anopiwa kuna Jesu? Bestie wangu bestie. For the first time ndokushoka now ndakukuudza kuti I love you. Handisi kunyepa ndiri kutaura chokwadi. Unoninakidza kupfuura magirlfriends angu ese andinawo. Hakuna kana one anoninakidza semanakidza aunoita. Ukasora usipo online bestie handi kunyepa hakuna kana one wandinopindura message yake. Vanhu vanoshaya kuti wema message edu asingapindurwe inyaya yekuti unenge usiri online bestie ndokulavha nemoyo wese bestie yo walipiyile uri best friend wangu batumukutenga ndakadzidza ndakadzidza kuti kunofunda dzeki wakakwete dzekutamba teni wakena nemaringa anongoda zvisolo inina ndistepe mudero ndakaona iwewo nini takafitana padeni peke ndakatova chiva vakatosimbisa tazvatinyadzisa because my friends avo ndakatova chiva vakatosimbisa vaitogaya bestie ichi chokwadi haasi manyepo. Bestie wangu ndiwe chete uri mumoyo mangu. Aiwa bestie inzawo chichemo changu ndiwe chete uri mumoyo mangu. Magirlfriends angu ndakutodelita iwewo wakusara chete yawe pulo. It's Platimaskiri right now today we're run. I'm my baby. I can say, oh, my baby, I get Sikana. Ndofunga kuti vatori nani vakapinda online chete munobva